veterans, warrior. Districtees, detainees, warrior. All collaborators, warrior. Women's League, warrior. League, warrior. Ulilima, warrior. Ulilima, warrior. Pasi na Changirai. Pasi Changirai. Pasi. Aiwa ndauya kuno ndinokutora sekumusha kwangu nokuti nzvimbo dziri kuno kunekwa zvimba zvisemu ndanga ndichitofamba rodhi ndichitotokama unenge uri kufamba chiripo ndechekuti pate zvedu dzimwe dzenguva tisu tinozvipfudzira pasi handimoziva ndoziva kuti kune vandanga ndinavo nezuro kune vandanga ndinavo nezuro plant MP netimu yangu yandinayipana moziva ndaitaura paya kuti tine zvinangwa zvakati kuti nhasi pano tauya kuzoita exercise yekuita sei yekuona kuti sero rakamira ndofunga ndoda kuita mashoma toita basi so that tiende panext but chandiri kuda kuti ndikuzivisei ndechekuti timu yangu yakamira sei chef makwani pasumuka central committee member like myself Mugabe oye! Zambiegu oye! Mugabe oye! Masine MDC. Chef Makwani pasumuka Amerika Zanupie. Amerika Women's League. Amerika Mugabe. Amerika Beshidiki. Amerika Changirai. These two are at my level. We are all central committee members. Gobabili lava siyalingana sikubanga linye ngama-central committee members. In my absence, if you, as I'm team leader, maybe one of them could be coming through achisangana nevanhu achiita zvandikuita. Nxa kungenzeka ukuthi ngingabi khona njengomungameli wequla leli lapho banelisa ukuthi bawuthathe lo msebenzi benze lokho engikwenzayo. Thank you. Pane mumwe member yeprovince asipo pano Zulaka Sinyathi. Kulenye ilunga leprovince esingelalo namhlanje uZulex Sinyathi. Ndinamai Blair vari pano. Mugabe oye! Lesi oye! Singasingathe. Neiye mlina wangu kuti tungumuzi. Tangana levantu. Youth oye! Independence and DF. Basine mapikipiki. Ndine member yangu futi ye-Freedom Fighters representing Mambasa kusangana levantu. Family Orusa. Family President Ara Jim Kave. Family Mama Mugabe. Family Nabo Mama. Family Nabo Youth. Ndinamai Blair vari pano. Mugabe oye! Lesi oye! Singasingathe. Neiye mlina wangu kuti tungumuzi. Tangana levantu. Youth oye! Independence and DF. Basine mapikipiki. Ndine member yangu futi ye-Freedom Fighters representing Mambasa kusangana levantu. Family Orusa. Family President Ara Jim Kave. Family Mama Mugabe. Family Nabo Mama. Family Nabo Youth. All veterani. Pasi no Changirai.
ndinewo memba yangu yekomiti iri pano vanova vatube sanganai nevanhu. Pamberi nekombe Robert Ngawe. Ndofunga pane mumwe wandichakuintrodusa yasipo pano anonzi vanhu ndofunga vachatitoina ndozovaintrodusa. Ndo timu yandinayo muBulilima mese yatichange tichishanda tese. Zvinangwa zvedu zvandoda kuti muzive kana tichizouya tichionana ndezvekuita audit yamasales ari muBulilima. Makawina seprovince, makawina maconstituency ose upon hatimboisai maoko panezi. Sangana nevanhu. Vanhu vekuzibusa? Kana sangabasizonda. Ivava MP sumuka MP. Ndoda kuti raisewo maoko nokuti vakawina. Andi. Saka kuti MP awine mumatembererend yataiziva kuti yakairi defaulted 1 yeMDC zvinhu zvinokosha kuZANU-PF. Tikuzwanana? Tinoda futi kuti ZANU-PF irambe ichitsigira murume uyu panext election muna 2018. Handiti ndizvo? Kudariso hunge achikwanisa kuramba achiziva kuti mastructures ake akaita sei akasimba. Akaziva musangano waziva. Tese muprovince taziva uyezve kunational. Handiti? Saka kuti MP awine mumatembererend yataiziva kuti yakairi defaulted 1 yeMDC zvinhu zvinokosha kuZANU-PF. Tikuzwanana? Tinoda futi kuti ZANU-PF irambe ichitsigira murume uyu panext election muna 2018. Handiti ndizvo? Kudariso hunge achikwanisa kuramba achiziva kuti mastructures ake akaita sei akasimba. Akaziva musangano waziva. Tese muprovince taziva uyezve kunational tinenge tine confidence yekuti kam 2018 gemu redu rinenge richikuda zvakanaka. Handikuzwanana? Ende chinangwa cheexercise ino ndechekutarisa kumberi kwatiri. We can only do better kana tikatarisa kuti kwatakabva kuhistory yedu iyi kumashure uku hatiti ndizvo anamai. Tikatarisa history yedu nana baba tigadzise zvimwe zvinhu kuitira kuti mberi kwatiri kuenda hatiti tikwanise kuita sei kubuda negemu redu riri nani. Hatiti ndizvo? So muchaona kuti kwatabva uku mazuva mashoma mapfuura kucongress takava tine zvinhu zvatakawirirana kuti aiwaka kuno kucongress zvinhu zvatichada kuti tinge tichiona kuti zvaitika zvakadai. I'm sure the MP, the province vakauyawo vakaita feedback. Asi ini netimu yangu patiri kunoima pano tichapota tichiita sei tichiti not only tapedza exercise but tinosangana nemi zvakare tichikwanisa kuonesana pane zvinonetsa kuno hatiti tunzwanana zvatinenge tichida kuti mundiudzirewo netimu yangu tise pasi kuitira kuti zvikwanise kuzoita sei kuzoadreswa nemusangano nehurumende. Handiti? Uyu MP anomirira musangano kuhurumende by way of going to parliament achinotaura zvinonetsa mudunhu rake zvikozobatwa nemaministers vachiadresa pavanoita zvaro zvinonzi kumhanyisa hurumende. Saka muchimuona kudai ndiye agent wenyu anotakura nyuzi idzodzo unozvizeya uko. Asi pamusana pekuti isusu tatumwa nevakuru vemusangano tiri kubato tauya takadai setimu tinotakurawo futi zvamunenge mataura. Handiti ndizvo kare? Tonozvibvisa nekumusangano zvakananga kupi kumusoro. Chimwe chatinotakura chatavinga kuno kutakura kuziva kuti paground pati kuti kumusangano kwedu
kwakamira sei. Kune vanhu vakakuzoadhireswa nemusangano nehurumende. Handiti uyu MP anomirira musangano kuhurumende by way of going to parliament achinotaura zvinodetsa mudunhu rake zvikozobatwa nemaministers vachiadhiresa pavanoita zvavo zvinonzi kumhanyisa hurumende. Saka muchimuona kudai ndiye agenti wenyu anotakura nyuzi idzodzo unozvizeya uko. Asi pamusana pekuti isusu tatumwa nevakuru vemusangano tiri kubato tauya takadai setimu tinotakurawo futi zvamunenge mataura handiti ndizvo kare tonozvibvisa nekumusangano zvakananga kupi kumusoro. Chimwe chatinotakura chatavinga kuno kutakura kuziva kuti paground pati kuti kumusangano kwedu kwakamira sei. Kune vanhu vakarongeka sei, vakarongeka here oro kune zvinodiwa kuti kurongeke. Handiti tinonzwanana kuuya kwataita kuno kana kwanga kusina kurongeka tinoronga isu tauya. Handiti ndizvo kama chedu kuuya kuno kuzocheka kuti makarongeka here zvakanaka here kana pasina togadzirisa tiri kuaudit verification exercise. That means imimi pachezvenyu munofanira kunge mune masero enyu. Handiti kama anoita branch ozoita district. Asi isisu chatiri kuda kuona sero. Handiti kama kana risipo torigadzira isisu tiri pano nevanhu vacho vanenge varipo. Izvozvo zvikutodiwa kuti zviite zvine deadline yekuti by end of April zvinge zvaita sei zvapera. Saka kuuya kwenda hakuzokuuya kwokuti tikati nhasi tauya nanzwa kunzi kwaitika zvaitika. Handiti kama tinofanira kutozodzoka futi izvo zvinokurumbidza togadzirisa vanhu varipo vese vanoita masero anokwanirana nezvinodiwa kuti constitution yedu iti masero aya anoenderana nezvo. Tiri kunzwanana? Chimwe chinhu chamunofanira kuziva hongu takabva kumasure uku. Kumasure uku kwanga kwakaoma. Takaenda kukongresi mukaona zvakaitika kana makanzwa zvakaitika. Asi ndinoyambiro yekuti ndine pfungwa yekuti izvo makawana meseji yokuti pakanga paakunetsa kuti mumwe mubato umu tanga tadamburana nepakati vamwe voti voda mai mujuru. Handiti ndizvo vamwe vakarerekera kunani kuna president. Handiti ndizvo izvozvo ndoda kuti ndikuudzei hongu sevanhu venyama tinoramba tichifunga kuti ngatirambei tinazvo zvazvinodetsera kuchengeta division mupati. Handiti kana pasina togadzirisa tiri kuaudit verification exercise. That means imimi pachezvenyu munofanira kunge mune masero enyu. Handiti kama anoita branch ozoita district. Asi isisu chatiri kuda kuona sero. Handiti kama kana risipo torigadzira isisu tiri pano nevanhu vacho vanenge varipo. Izvozvo zvikutodiwa kuti zviite zvine deadline yekuti by end of April zvinge zvaita sei zvapera. Saka kuuya kwenda hakuzokuuya kwokuti tikati nhasi tauya nanzwa kunzi kwaitika zvaitika. Handiti kama tinofanira kutozodzoka futi izvo zvinokurumbidza togadzirisa vanhu varipo vese vanoita masero anokwanirana nezvinodiwa kuti constitution yedu iti masero aya anoenderana nezvo. Tiri kunzwanana? Chimwe chinhu chamunofanira kuziva hongu takabva kumasure uku. Kumasure uku kwanga kwakaoma. Takaenda kukongresi mukaona zvakaitika kana makanzwa zvakaitika. Asi ndinoyambiro yekuti ndine pfungwa yekuti izvo makawana meseji yokuti pakanga paakunetsa kuti mumwe mubato umu tanga tadamburana nepakati vamwe voti voda mai mujuru. Handiti ndizvo vamwe vakarerekera kunani kuna president. Handiti ndizvo izvozvo ndoda kuti ndikuudzei hongu sevanhu venyama tinoramba tichifunga kuti ngatirambei tinazvo zvazvinodetsera kuchengeta division mupati. Handiti ndizvo
yakamboitika pakambonzi cholocho inini ndiri pano izvozvi ndiri mumwe wacho nevava mabheo abuda padzeva tanga tiri macholocho isu handiri kurunzwa here indikaiswa muchitokisi manzwa ini unosapota vamudangagwa iwe uri cholocho chii ko zvaita sei ndikabva ndateerwa nepese pandaifamba munhu cholocho ndanhuwa cholocho aikati ndingasepenaumani inga ndanga ndichingozvifambiro hwangu ndichingoti ndiri muzanupf hangu zvakanakaona ndiri provincial chairman wekumatwest muchihwina zvine mutindo handizizvo provinsi yakutonakidza ndichiisawo kana mari yangu chaiyo handitika kuti zvinhu zvinaka handaiwakusiya chifambamani kana muchitokisi musi wandakaenda kurimandi baba wangu zvikuti mambutsa motikari asina simbi dzemumakumbo murunzwa here vanhu vanotofonera aiwa hafuni kuisa simbi dzemaoko chete batwa handindizvo saka ndichiti nhasi chansingadi ndechekuti vaya before congress handindizvo vakanga vachinzi magamatox handitika ngatichivaregererai tibatane semusangano mumwe chete 2.5 years from now uyu anenge achikuda sweat yokuti 1 full primary handindi kurunzwa here awini 2 aite sei futi aende kuparliament onomira futi kuti awini handitika adzokere back pacomfort zone handindizvo but mukamita kuti muti pamutori right now makamurana urunzwa mp vakagokamurana pamusana pedivision dzemafaction it means you are weak, the party is weak. What I don't want is to carry the wrong message. It is here, listen, the meetings need to emphasize on unity among party cutters. That's the message we have been sent to deliver. Truth, one of those strong messages is that leave the disunity behind you, leave the factions behind you. Interpretation. Kuthiwa ke injongo yokuhlangana labantu ukubuya sizofakaza lokutshumayela ivangeli lokubambana phakathi komhlangano. Siyanani lokwehlukana emuva le kungabi khona phakathi komhlangano. Nokuthi iye wathi wamukutaura kuti Gamatox mukada kuenda kuma-elections mu-2018 anenge asinasapote uyo. Ngoba loyelizamkombela ngeminwe lithi Gamatox kumbe ngwaleli cele limceze uzathi ngo-2018 sibe sesehlukene engasasapoti u-MP lo esiyabe simkhangelele. Anatosapota MDC wenza uzahamba kuyasapota i-MDC. I've got people vamawari mZANU-PF vakanga vakuti bhora musango. Kulabanye abantu abeZANU-PF ababesithi ibhora egangeni. Bhora musango yakabviswa panyaya yecholocho. Indaba yebhora egangeni le yaphuma ngendaba yecholocho. Isayikhumbula indaba yecholocho? Vanhu vanga vakatsama kuti vanhu vavaida vakanga vanzi vasisiri musangano vakucholocho. Abantu bathi ibhola egangeni ngoba basebezondlela ukuthi abantu bona labana ababebafuna babengasekho emhlanganweni ngenxa yecholocho. Saka iko zvino hatisi kuda kuti tizonzi chibhora musango nemaGamatox achamutora. Ngakho-ke kathesi asifuni ukuthi abantu bakhabele ibhola egedini ngoba bezondlela ukuthi baceziwe kwathiwa ngamaGamatox. Saka kuti zvizvozvo zvipere itofambai muchitaura ini kuti akutisina slogan yekuti pasike Gamatox ukuze kuphele lokhu kuphele sent to deliver. Tikuzwanana. One of those strong messages is that leave the disunity behind you, leave the factions behind you. Interpretation. Kuthiwa ke injongo yokuhlangana labantu ukubuya sizofakaza lokutshumayela ivangeli lokubambana phakathi komhlangano. Siyanani lokwehlukana emuva le kungabi khona phakathi komhlangano. Nokuthi iye wathi wamukutaura kuti Gamatox mukada kuenda kuma-elections mu-2018 anenge asinasapote uyo. Ngoba loyelizamkombela ngeminwe lithi Gamatox kumbe ngwaleli cele limceze uzathi ngo-2018 sibe sesehlukene engasasapoti u-MP lo esiyabe simkhangelele. Anatosapota MDC wenza uzahamba kuyasapota i-MDC. I've got people vamawari mZANU-PF
vakanga vakuti bhora musango. Kulabanye abantu abeZANU-PF ababesithi ibhola egangeni. Bhora musango yakabviswa panyaya yechorocho. Indaba yebhola egangeni leni yaphuma ngendaba yecholocho. Isayikhumbula indaba yecholocho? Vanhu vanga vakatsamba kuti vanhu vavaida vakanga vanziva sisiri musangano vakucholocho. Abantu bathi ibhola egangeni ngoba basebezondlela ukuthi abantu bona labana ababebafuna babengasekho emhlanganweni ngenxa yecholocho. Saka iko zvino hatisi kuda kuti tizonzi chibhora musango nemagama tokusacha mutaura. Ngakho-ke kathesi asifuni ukuthi abantu bakhabele ibhola egedini ngoba bezondlela ukuthi baceziwe kwathiwa ngamagama tosi. Saka kuti zvizvozvo zvipere itofamba muchitaura ini kuti akutisina slogan yekuti pasine gama tosi. Ukuze kuphele lokhu kuphele du hambani-ke nake kufakaza khonokho ukuthi injongo yokubambana akusela slogan esithi phansi egama tosi. Nokuti slogan iyoyo i-trap party muna 2018 ngoba islogan zona lezo abalisana lathi babejabula ukuthi kube kulokhu kukhona kwenzela ukuthi kusigwence ngo-2018. Sikubizwa ngizwa yini? Sibili. So mina ke I want to achieve unity in Bulilima and make sure the 2 MPs I've got down and will make sure they will make it. And if they don't make it, they are beaten by ZANU-PF in primaries, not because they are Tamatos, no. Ngakho-ke mina lapha eBulilima injongo yami yikuthi ngithiye abantu bebambene ukuthi akulasithe esingangena phakathi ukwenzela ukuthi labo MP bethu abayi-2 owasentshonalanga nowasempumalanga ngapha lapha esikhona-ke namhlanje babe lethuba lokubuyela njalo